Rudeman, Pamoza, Allah Bafins, DJ Pedro, Outer Mozambique Production. What a things to touch, hot to touch. Ndikarangara ndochema namoza kaone bana babu na baola vakavashongorodza vakavashora pamwe nekuvaramba vakavashongorodza vakavashora pamwe nekuvaramba zvinondipongesa mugomba dema vakamutakudza ngetani dzairema chokwadi vanhu ava ndovaiva marema vakamushungurudza kwemakore mana akanzwa enzwe nerechizevezera nechinyorezo chake etichakunda iko zvinora tava neurongwa hwemakore mashanu uwo uchaumba nyika ndikarangarira ndochema nhamo dzakaonekwa nababu nabaola vakavashongorodza vakavashora pamwe nekuvaramba vakavashongorodza vakavashora pamwe nekuvaramba pandinoti alawaba ndinorevesa kana ndikati hande usasara tine master seko zemajoni ayo tedzidzo zevana misangano yeminamato mudzimba teach and pray ikoko kuchimoyo manika usasara kunzi animeta usanyara kana ngati touch ndikarangarira ndochema nhamo dzakaonekwa nababu nabaola vakavashongorodza vakavashora pamwe nekuvaramba vakavashongorodza vakavashora pamwe nekuvaramba zvinondipongesa mugomba dema vakamutakudza ngetani dzairema chokwadi vanhu ava ndovaiva marema vakamushungurudza kwemakore mana akanzwa enzwe nerechizevezera nechinyorezo chake etichakunda iko zvinora tava neurongwa hwemakore mashanu uwo uchaumba nyika ndikarangarira ndochema nhamo dzakaonekwa nababu nabaola vakavashongorodza vakavashora pamwe nekuvaramba vakavashongorodza vakavashora pamwe nekuvaramba pandinoti alawaba ndinorevesa kana ndikati hande usasara tine master seko zemajoni ayo tedzidzo zevana misangano yeminamato mudzimba teach and pray ikoko kuchimoyo manika usasara kunzi animeta usanyara kana ndati touch